Apa bunduka mapikicha. Mafoto. Yes sir. Yes sir. I see the video. Video. No video atati ndani ngithi ngadathula mafemo. Yeah. Ngani bo travel some no money bangwa ukuthela mafemo. Tuzophinda ba video. O travel ngochipo. Kuba musika ke. Kukumaleni kwenyango namsika. Aiwa, zana tsaka zvinova ndika musika chete. Kuba zvariko. Kupwa kwa JB. Kwa JB ndo. Ngika munonzi mbawo kunonzi kuramba nayo. Uko, aiwa ndazosvika ngiko. Ongwatsva. Ngotambira apa pamusika pedu apa ndipanacho pamatombo pana foda apa ndipanacho. Ongwatsvakiko. Ndotsvaka battery tochi. Battery tochi manje. Battery tochi. Andata seba deli benyu kutosora nepana iye. Battery bo lezi ndodiwa. Kwa Gaffa. Aiwa havali. Ndataura kuti God we trust plus name long side. Akavhara kupedzana ne. Soft. Unomziya Mangurenje. Mangurenje. Aiwa chamuziya zvediba. Bana angamuziya kapa do first time ekumona. Ndiyaba nangoti don't judge a book by its cover bantu kwabva ngoti first time uchiona munhu ubva kuti uyu mubhanditi. Aiwa. Amboti akubira. Nei zvingeti. Vanhu vana kuti urandapfeka. Wamboti wadika. Unoona kuti it was straight machine. Smart shit. Ndika yachune ndikana zvanetsa ndinoona yemwe mudhani. Hapana ana pressure. Ndika yasoti ndokwaza kwanje. Iyo paumuona iwo kana asikagari pamba pedu. Tinozoona tutangire ipapo mudhara. Inangu anowanzovhunduka kuvharwa stereki. Anowanzovhunduka. Chivharo chaicho. Ini zvaundowanzosangana nazvo kana kuti zvinozongoyasvika muchiraundi timo. Andowanzoita pressure yekutsoma munhu kuti hanzi euda wakuiza munhu kuti vanzondibira robari chichi. Aiwa zviripo. Unotowanikwa nditoandastenda kuti wai vanhu vachidaro. Ilivhiti yedu iripo muZimbabwe. Vanhu vakaomerwa. Vanhu vakaomerwa. Zvinezvikanyazofaya. Saka vanhu vakagep ipapo anenge achigadzira chinhu asi anenge andivhara but munhu anozouya manje amugaisa anakirwa nechinhu akuti ko Mangurenje ndokupawo mari apa iwo ofwaka mari anga asingafungire kuti angosangana nayo iye akaomerwa angarambe mari makamboramba mari hapana anoramba mari anzi tipe ndeupa 5 angairambe 5 angaiziva kuti 5 ichangoiri kana yangouya zvikudaro arambe 5 akatambira 5 yake unoziva kuMangurenje kwari ari kutini tamusiya kutini neningi nechi anobaka iwoneni aiwa ipapo imbomusiya yakadaro isu tichazoona maresults hanini tichazoona ndaunoti kwaufasi ndangu muchizoona sina wagadzira ndopatinonge takuanalyza kuti arova masports ano wakambomuona here kana kutanga muona nasi nditangamuona nasi obva wamusiyira sini rako manje aiwa fesi kandi atonditi Mangurenje ndiyechi munhu anochuna masini ndikana wanzi doctor ari papa anorapa unoenda una doctor ndani akutaura izvo anza ndikomvesiya munhu kufamba naye upiri ngonyanya vandasvika akagara pasi ari pamagadhi ndiya asi manyame akapfeka kepe yeblue sivana upfeka asi abvisa atochila ayangoti ndasvika mamani atorooni hiti ari papa ndiyatoniplan kuti muri kuno sanda vana ngomutirazo ngataiwa uye anganyepo itsotsere kuti musati uye chivharowo futi kana zviri zvivharo zvekamapatinasi crime achesta kamumwe bhora ndipedzisa masports saka kana ndavharwa vanenge vachestirana zviriko handirambi Mbare soft mira hawa tinoona mudhara dondwani marikavari ndomada bani munoona kuti chii never say never hakuna munhu anodanzi ndichambirane naandivhari Hwezha indozobvumwa twakandivhara musi wandinenge ndatila because nei ndakatadza kurwa rikava maiziya but as long as ndichiziva kuti unowanika apapa ndakupindira muchiki kuti ndadaurwa marikavari aiwa ndokuva smart rikava pamongona tozorwadziwa kuti nepatani wakatongonotaura vega kuti ashama sini nawe Hwezha usati wambolaini wewe usaya masini bawaya utitaurwa nomwe munhu ulaile munhu atore masini iwe choshikurudzika uchitobvunza nekazi kuti aubaya tenga hapana chandamboona Hwezha autozongoti famba mutito tona aisha
Kosini sina ningera mfano mimi ngatoile tuvete kasini. Wana zati kune mama asini makandidate. Ndo atorwa hizo makandidate. Ngati ndakangodori bado dai ni. Ngono bede ndo hapa. Ayo. Base kuti ne size aye waido yangu chaje. Andi munotaura kune mama masina. Bozi munyama wacho nandiwe kuti ka ione watotengeswa riri wani. Ngati masina ana kutorwa riri wani. Wakawanda. Ngati masutkeze masina anenge akarowa. Yeah. Vanozokwara wewe uri wani manje ndo wako wari cover. Pamwe ndione t-shirt kana 1. Apakarowa kana 4 masutkeze. Saka andione wakatengesero. Uchataura nawo kutengesera. Iye akataura wakamutengesera. Aivari sibasa rangu rekuti amai mchitaura. Ngati kune vanotobhadharwa kuita basa iroro. Rekuongorora kuti ndinani ndakazotengeserana zvikazofamba sei. Uyezve zvanga zvambobva nekupi. Kana sei matengeserana mari. Kune vanotobhadharwa kuita basa iroro. Ndokwati aiwa rume itai basa rei iri ndoda maresults ndoda masutkezi angu 7 akazara masina awo anga aripo Hombe da pressure ni nice za software ani wazati munhu ane graph strike saka ngatimbose yani ari pa graph strike ndo rakiroro aba utaura polisi ka I was the police. I was my investigators. Yeah. My PI, my private investigators. Yeah. Don't have me basa iroro. Don't understand basa rao. Saka akatokuvhara wakutoenda ma-private investigators. Yes. Do aridze basa iroro. Wakapiwa chi mvumo yekuti vafambi vachiferefeta kuti apa pakamira sei pamadi. Because ndakanopinda muchiki ndokona kutovaka namedha kabda. Panyaya kana ikepi kakatokona tova munhu medha kam. Because nende muchiki kam. Uda kudzora masini rapo. One wandisaiza. Ngoma. Sasa neno ndisapare mhota ndisaro yemedha manje. Sira varidzi vacho. Varidzi basa. Ava kapedzowo futi havasino varidzi vebasa chairo kam. Kune varidzi vebasa chairo vanozotonga manje ana jaji. Ana magistrate. Ndo vanozokupa manje mutongo wako wakazara manje. Vane raura wakaendero kubasa kutaura kuti aiwa iwewe taumbopinza mukati chi. Kana vari mayesi kana icommunity service kana vanokupa zvinoenderana nezvakakosha wakaita. Apa wakaenda kuchikoro. Kuti ngerezimda. Tingazoendesana kunge makudo tiri one kuti hanzi ndonzana mukanya kana kuti ndinohado pakati makudo zvekudaro darari. Tikati mamoti nemabhanana tiri aiwa. Ana mukanya vanowanika kuzunguko vanoita izvozvo zvekufenga. Isusu ungori mutupo chete. Isusu ndingori vazani. Amapia bo. Kusenze. Ndona kunge pasi neamboitika. Maizi. Kunge usina chawatomboshaaya. Maizi. Anozongoshamisika mamzizi kuti vanhu vacho vanonakidza manje. Vanofika sezvatoita so tichitopaipa zvedu. Aba ndimanteke. Ndivandasvika ndivanhanzi brace inini manje. That's right. Aba ndendakatiza. Ndakatiza rini. Vamwe last year iro wanted pesa pamwe ndongorora ndizonzo usiri kuidya mari ino yakawanda watotengera marasita asa adoro marasita obva avhunduka kuti kodhebi dzatochena handeisha mwari uchanotaura kuti imwe yachona iri zvakavamba sei obagaya kuti gwera rapera asi matakadya kana anyaradze mwari aipapo unonyarara tizii wakumedhizera gorerere mawana yata wakavara iro saka anogona kusvikira mune vachirwa jembi zvake kana chi akati atofana kuti timu yake zvatodhakwa pamuna vanonge ndozvakanakira kuti munhu akashanda nebasa vazi tinoita hasha nechirwadza kaunenge wakuzonovhariwa kamasini aiwa amaita bonda bachenjira kuvhara. Aiwa ndo zvandiri kuti kuvharwa kuriko handirambi. Handiti? Usati kana inini munoti handisati ndambovharwa wamberi. Ndine vangu vandakatobhovharawo ndosaka ndichizviunderstand. Handiti munoona ndinotomboomerwawo ndiri munhu wenyama. Iye musafunge kuti kuvhara kwaanenge achiita kakuda kunakirwa kwanga achiziva kuti ndichauya. Anobva atoteya kundivhara. Ndinoita nezvei. Kana iyo zvaitora haana matyira kana kuti azive kuti basa rayo ndei. Ndeyani? Handiti isusu plus munhu musabva mangomugaira maiziva angononga akatonochinja mudhara asingatomboita ikoti pamwe zvine nguva yazvinomubata anozvanzi mhemhepo ndomangoita nguva yazvinomubata
sebemoita muchimbomuona kuti ari kukura so but raspawa pepe wawanyudza havasi kuvhunza zvavakanyarara havana kumbopresa chaji zvavo batichi hazvirei kuti hazvina kuvarwadza maiza zvinowanikwa isoft haisi deja ibho ko vanhu vakubata kuyo Mbare ari kubata kuyo ari kupisa mudara mazuva anoka usafambe uri wega especially yedu yewina majinsi 11 12 12 anobatwa huru vex madzodzi inini ndoona kuti kana kuma 3 am rinwe rikandapepuka unana ayo anobva kubva vachibhaiza kuti asi kubva kubva vachichichi aya kunda kutovaziva especially 3 am kunosvika times ndo times dzatinowanzonakirwa nehope kana dzakutonhora maninoza kuti hope dzinonaka kwakunoedza seiyo unenge vanodhakwa ndokudhakwa nehope iwo vanongonorwa vachidisguise chekuke ndo wanga vachibva pabhava awena ndati kadisguise kekuti imimwe vanenge vakamuka mufungo kuti zvidhakwa vatodyaranana mumaposition handi apa pane junction apa pane junction kwavanotarisa vandonopatsana kubva watospreda vakutonanga vaneni pamabadhenjeeko paseri pajurauri 2 days ago vakapinda zvavari kuita vari famba ananembwa kana iwo nehadzi padheni pavo vanenge vane mukono iri pahiti kana une mukono vanenge vane hadzi pahiti why kuti yako iwo isahukure allright padzinonosangana one yacho inenge isiri pahiti yega iri pahiti inenge ichida unomeita kana imwe sei inenge ichitaka kunyara kaike so dzinongonovharirana mukono hapana inoitika batika iyo yabva yavharwa voice box aitahukura avakomana vakutoshanda vakutosvitwa ka iwe unozonobuda unotsvaka kuti mabhonzo bhoki asina kuhukura steki yacho nairi kupi ayazvikapiwa mabhonzo echi wakutotyira pamwe iye futi ichi yakaisirwa poison vati maya ndokapatani kawo angonoti wapinira wangu hevi tati magetsi anga akutoenda hani muti waonera mudara magetsi anga akutoenda apinaititotorei karamba kwanika alright thanks aiwa ndichanotsvaka ikaka ndinotsvaka ikaka saka chii saka hachisi chivharo ari muona ndanga ndatofara ka aiwa uyu hausi chivharo ndati uyu ndi genius ndiwizard anochiuna magadgets ese andita musabhomushora muchimiseko kumayasi ndati mukuona apa chii anondibatsira mani ndakanotsvaka kaka weva muri kubvunza weusiku ndanoti bha kunenekuku famai netochi usiku musagare musina tochi bcause vana zvavanoita ivo vanenge vanayo imi munofanira mune inototi bha bcause imi mukanoka kwati bha ivo achakuti bha vanozainoitika ukarova netochi vanokuflasha maziso ivo hauchaona ubva warowa isisi you can't identify them tomorrow ndati yetochi iyoyo vakakwanisa ivo ukakwanisa kuvaidentifiya wapama 1 vandokurova meda saka pane meda yakarohwa futi mari kuzuri pane akatorohwa meda asandanzwa hangu kuti ndiani but ndonyaya hanzi akarohwa kupi iko kwedu soro kune chinaro nezuro mari mwezuro pabiwa handisi shuwa kuti but ndangonzwa nangoita zvekunzwa ndichiri ndamboza kuti zvakaitikira papi chapi but kuri dangerous nyaya yekumabhava iyoyo ende mari haisi kutenderera mudhara handiti mabasa hakuna mudhara saka zviri kuitika ndezvekuti vanhu vakutotsvakira mabasa vakutsvaka survival inonzi survival of the fittest asi wewo uri kuenda kubhava kunodhakwa mwari yacho yekudhakwa uri kuiwana kupi ine ndisina plus anomuziva kuti sodo rine rakati dangerous pakuti chii ndati munhu wese ada kurarama mabhanditi aya munoti mabhanditi handi vane vanawo vada kuendawoka kuchikoro andizvonera kuvhura kwechikoro hapana asingade mwana wakeka ndati munhu anotonorova medha kuti wake mwana ararame kachirwa umwe munhu medha asi ari kukangana kuti iye wachinoaponda futi awaita medha ka ane mwana futi ari kusara achikema akusara ari nherere asina futi anomuchengeta saka ihora povati ihora mudhara saka ndo zviri kuitika hakuna mari vanhu vanoita medha vanoita dzese dzese saka ndani wamufungidzira kuti vari kuita medha vanoita marobari anyone can do medha or robbery anyone don't judge a book by its cover mudhara kana imi musanditrust pandiri panapa kana imimi handipane kutrustei pamuri uchasvika tiri muchiraundi takunyazotaura tiri paserious ka hatizive zvinoitwa nemumwe manzwa mahours andataura that between 12 and what
at 3-4 makuseni. That's midnight AM. Parikukomitwa macrimes aya. But mamwe acho asikukomitwa ma88 iri. Yekuma 8 iri nani. Iyo manje ya violence atichati yanga iri mita. Yes, ayo marobhari anoitika zvaunguva idzodzo. But vari wemita. Phone kera. Hane muri kuona. Wana warohwa medha vanorohwa mafira mberi nevanhu venguva idzodzo. Ayo makusensendani ndo vanokurova medha ipapo. Vanozosara posvika vanhu ka. You are good. Ayo kuma 8 unotombomhanyisa kuchipatara unonofira mberi. All right. Bati bye. Awe usiku vari dangerous because they are armed robbers. They are armed and dangerous. But komlas kwenyu hanzi hakusufambika ko. Hakusufambika munotofamba muri magengi. Zvatakaita so tofamba tiri gengi. Handifanira kuti ndinoda kuenda kubhawa ndiri ndege. Pakunodzoka ivangu unaona kuti bhodhoro randakabata harina chinhu. Pavanoziva kuti handiti makabata chipa. Foni. Vanoti foni ndinayo momwe. All right. Foni iyo ndio vanhu vazhinji vari kufira mafoni. Foni haitakuruka kana uchienda kubhawa. Kana uri mubhawa usabate foni. Iwe uenda kubhawa for entertainment unotenga doro, mune music irimo, mune TV irimo kuti uone bhora, wakubaya foni for what? Vari kutokuona. Vachitokuspota vachitokuerenga kuti uyo ane foni, pakubuda vanewe. Haupinde mugedhi mako. Hazviiti. Haupinde, vanenge vari muchiki mudhasi. Hakuna mari, ende zvavari kuita manje munyama zvamuri kuti hanzi ndiani. You never know because mabanditi. Nezvo zvavanoita. Ivo vari kuponda kwanhu kunongwa. Havasi ekusaidi. Unoona mwatoti ekuzasi. Ivo vachita ekusaidi. Kana dano same crime vanoenda kuzasi. Oro else vanotochinja. Vanenge vari kunonga vachita mamedha ndeye kunana Grandview, Highfrieds. Vemunombare futi vanoenda kunana Grandview, Highfrieds. Norwa mamedha vanochinjana. Mabanditi anozana kutamba vese kama vanenge vari mukati. Yes, vanotoudzana. Vanenge vari mukati mune mutaro taura nyadzi. Mukati mune nguva yakawandisa. Ndo vanenge vachironga manje mastrategy. Vachiri mukati kuti aiwa tagarisa mukati. Time yatinobuda isusu ka. Tofanira kungobuda tiri marich burgers. Yeah. Ani mukuona? Vanotokavhiridza. Andatoona kuti vane vana nevana. Vangatona vakadzi. Ndati vanenge vari muchiki vanenge vagarisa mukati. Saka musi waabuda iwoyo ka. Anofanira kutonosvika kana paZion akanospaka achiita kunge munhu aburuka ndege. Ende ndo zvavanoita mabanditi. Vari wasco anoti adonha mundege. Bonoti zvese zvikorechi pateni. Mwana achitamba pada nemabhisiketi. Pada nemabhisiketi. Ungawaitei iyo yakadira. Inenge iripo. Anditi zviro zvokuita vanhu vachidonha ndege. Imamudare vachidonha ndege mudare. Musamudonha nyanya munolenda tikandokutambira iwo. Hamusi vatoa nemakukisi eCanada. Kuti matenisi ngoti mazano airport yedu haisiri yakudhara kai kuti tinyazoona. Denga yakudhara titogamuchira kamakukisi muchikana muchi. Muchidonha mudenge. Maiziya. Join ena nemabanditi kana vasvika paZion. Achitori pageti tione tipotomubanyira pageti auya. Tizoti awe tukabadara. 22 10 20. Bwezi mari inenge iri. Apa munhu Vanozibrikira mawaya. munhu amba uchiri zvake. Aiyoka. Apa kujera hangoenda straight kumba. Andomera kuzvetika. Yeka, handiti mabanditi. Anda anopinda nezveti imomo. Saka anotonobuda nezveti. Saka imi hamba mususpecta because paabuda pachina mamutiti yekwe yagara iyeya. Ndachapara mhosva. That's the good time kurwa like. Usingafungi. Uya ogara. Yati muso atobuda atorova. Kana vakari vane strategy dei. Atorova. Anobva ogara zvake zi. Kana maimfana yemudo vamainyazo kuzisota mdara tikatira ramwe bebe. Atingawatize nokuti vapinda mukati. Unozoka varipo. Vawandana hapana. Vambobva makadziziva mdara yemuti mdara. Ava akadzoka akagara. Haana nepatani yekuita. Maimfana vakatonodisguisa kamusika. Anditochengerwa nemukadzi ndo ari mhanya kamusika ndo ari kutovachikide. Tauro. Anoza kune zvimwe zvisingatauri. Mazvitaura vachichekeresa. Kana ari ane brain wo zvake ka. Yanga iri score zvino. Aiwa ukadzokere futi. Obva achinja mamalite. But kana zvanzi zvekutemerwa nyora hapana. Handati vamwe vachona kamudara. Tirikuvaona vambogara gora ari kwani. Aiva kubuda anenge adzokera. Aiwa zvamuropa. Otherwise vamwe vachona kunokuka. Haachatokwanisa kugara nevamwe musociety. Kugara nevamwe musociety hakusino mama.
unomauka ari ngeikoko kurimandi nemujeri. Atotunga ikoko. that's home, that's where he calls home, that's where achigara ari pari vanhu ari kuno andimaona. Saka unofanira kuziva roti dzako kana uchifamba usiku kuti right ndikupa kubhaka takatanga kupi safest road ndeipi handiti Yeah. woziva rodhi yako yekufamba nayo vangoda kupinda nepese pese wachauti kumba kwacho hausviki handi maunzo amanyamba ari kuwana kufana mazuva ano. Yeah. hanzi ukasamuka ukasafuma wakabirwa unofuma wakafikwa. So be careful. Boy ndokona ita funeral yako kana losi yako. Ndokutobirwa kwacho kana kutofirwa kwacho. Saka ndo iriko. Saka uye ndikoyoda patanda yacho iriko kwa stage. Saka bulise bizvo yayo vakutonakirwa ari patrix. Ukwada 8 ndaki dzakukwara. Aiwa etapo mutoteka crate rechibuye mubude pajeni pariseni. Yeo ndanomanikidzwa kuti hanzi Garrison redu tinaro takuenda kubhava takude. Ndati nango mune mota yenyu ka. Mosara mopinda mota yenyu maude mafoni musisina. Yeah. Ndikubatiseni makutonisana pachezvenyu makutorowana ndakupopona ndonozakana madrinks awanda mumusoro. Ende zvishoma mune mambotambidzana pakunoti cha yangu haina mari ndipo yako ndimofona asi wadzoreni. Mabhandi ndo vantu advantage papa. Unodada kwamunoitepa papa. Iwo wadhipa waisaboma unonyatsogadzika kakuti inyatsogara. Wow. Ndakunetsana ndiri just because last call ndikurikola kuti ndiwaita last call. But aiwa iwo wandidzorera zvakanaka. Yes. Unoziva kuti kana arasa chinhu anenge ane short term akushaya chinhu chake. Saka last memory ndokuenda ipapo ndomaidodora kuisa. Palast memory ndomaidodora kuisa. Amuona kuti vanhu kunoko vangojaira kuenda bhawa yenyaya yekubata foni kutora mapicha itototo. Aiwa. WhatsApp. Mabhanditi vanenge vachitokuvheta mahackers. Vanonzi mahackers. Kuna mato so mabhanditi ato so educated zvekuti ka haambo kunokubira foni yako zvakama. Ndati paanenge achibaya dedere kana atokupira de ane zvaari kutovheta. Kuti malast calls ako iwewe foni yako otherwise haina track here IP here. Iwewe wachona umbori yani. Vanotozviona kana wabata foni yako. Ngobata foni wangoenda macontacts atopedza niwe. Kana asiri kuida asi ari kuziva kuti iwe unogona ngoti risk. Ndati iwe unozonodzorwa foni yako ka. Waunotsvaka mudhara mati. Contacts ndamba ndinayo haisi simu. Vadhirita. Vanokudiritira macontacts. Alright. Ende usamuita mazuva anongoti hakusisina siri. But matransaction madays edu COVID kunzi chichi swipe chichi. Ndati uri pakaunda ipapo vakatonokurema nepid yako yekopeji swipe yese. Ndati iwe unobva kubhawa uchinyatsoziva kuti foni yangu yarira foni ndinayo balance yabuda muakaunti mari yakati handidi. But musi iwe waunotsvaka kadhi futi uchitoti mune mari yakati ndataura uone kadhi iwewe. Ndati paunozonoripota tureti balance 00 kutanga. Vakatsvairwa. Saka vari kuziva mataktiki ese kuti wewe unogara wega. Iwewe takambouya tikambonokuita mufesi takatamba newe takatandara newe takanotora maspare key yako tichazokushanyira smart jetika takanopinda in and out nemakey not breaking hani unainonzi house breaking. Ukana vakupindira nemakey vakarobha vakabuda vakasiya vakiya inenge yakunzi chiyoyo smart breaking. Inonzi chi smart breaking. So how do you report a smart breaking? Iwewe manje vanhu vachinoona uchisuspect unoziva zvaurikutaura ka. Ndati hakuna anodhakwa asingazivi zvaanoita ka. Anoziva. Wakanoriporta nyaya yako ka. Handiti tiri kunati teseso. Ndiwo wanoripotera inini ndindarova smart jet iroro kwauri ka. Ndati officer vanokutaura kuti how do you know kuti mukuru wako ndiye. Handiti iwewe ndati bosatodaridza kudokedza munhu unoindonzi red-handed evidence. Evidence yauinayo kuti ndini nderipi. Ndo yandofira manje. Ndo yaunofira iwe kwete ndini. Ati ndini ndakakurwa smart. Asi iwe ndo yaunofira manje. Maita bomda. Baibata? Daibata. Should. Nyado sorry. Surname. First name. Surname. I shortcuts. Is it nickname?
Zvafana kuti mad. Mad. Then Oh, you short mad. Yeah. Asam mad mino. Alright, Nyado. Anonzi nyara isaka nyara. Alright. Thank you. Great one. Ras power. Kana kuti euro. Oh. Aidangu apere. Oh. Kana kuti dikoko. Kana biri shonga. Akomana mwana na mahero. Zvinodipenda kuti tiri kupi. Yangu sai mwana kani. Ira mwana. Zvinodipenda kuti tiri kupi mafans. Vanoza budebude ari mafans ari. Kwete zvakunyora. Saka babazi tadhe kubasa. Babazi tekupiwa ari mafans. Babazi tatori nashurawo. Vari baisa. Uri primary bibi vaputore azoti rapida ari kutora vaishandisa primary handiti. Vaputore vaishandisa primary. Uri primary baisa. Security. Shiro ari kuzari magetsi ari kubeira. avharwa nemangurenje. Vakapera tisedi kunyaso lauda. Aitwa mudzikinyira. Kunyaso lauda. Itochi. Eka. Wamunotorwa vocalist. Chipo chimhanya chididi. Tine instrumental. Chimhanya. Unoimba here? Handiti ndine artist here panapa. Ini ndingobheka ka. Handina kutadza kubheka. Bheka chiyeni. Handina kutadza kubheka. Tumira titombeita mari. Koma blanco kwani? Hands one love, Sherry. Unowachi? Ma blanco. Detroit. Tapi. Mandita nyongo. Ndita nyongo. Chinenge chiri kupisa chiti. Pandapedzira uri ndandakarwara. Ndari wanzeri. Zvakasiri, zvanzi mai farai. Amefe ino. Wari ndiko murasta. Ndani time. Oh, wakwani sei. Ndiri bo. Wakagara magara satawo. Nyado murasta usati wamumonera. Ndoaziya. Takuudza vanhu kamuvidhiyo zvanoziva panyaya idzodzi. Hanzi vakadzi vese takatoumbwa zvakanaka. Tine masitendi echechi kumashuro, masitendi echikoro. Asi kuzoiswa mahita kuti zviome vakagarira vakamudza kuti vakagarira. Alright. Veswa mahita tese vakadzingaraini kana 17 pakahita ungatozveshono magarira baba wasikamurisei kadzenyariko hewe minox wasanana nebhebhi nyowande murasta umna mwamuga wanze ari mapengesana komondirakidzoka tete timbomuvheneka katimbonoti usazi kutaura wanopenga Murasta upi baby. Anzani. Airasi. Jenda. Chana chibora. Yawa Slender kana chibora. Ndizo lenda ndaya manje. Ani mle chibora yeye mna mamuka. Ndaji zya chibora. Yes, kukwa. Tona ngoshataka kaisi. Tino zvinhu kuti lase. Atinabe. Kwata. As we will cut social distance. The only way to. Yeah? Tipo mwana apera. Chimiro mari yako mara mapushe mwana. Aparara. Nice sister. Bonya ndo tutawe. Nini boga maki. Nambera mani. Ni. Era mani ndora odimi wamsati mawani. Kwa hicho bali. Aiwa murume naye. Ini na still single in the station nga. Yokanda kachibhura chikenda seninga. Awe nokusechera iya. Azilana bazayani. Somere. Ayan bazayani. Ayan.
Ndokusechera izvibhora. Umanisechera zibhora. Kandona chibhora kati heavy. Yava ndokutsvagira. Kwenda chifonkonga chijijanzika. Mebara. Chine talent pattern ka. Kwenda chino spread rumors ka. Mebara. Chinoziva to mind your own business. Not gossiping around and it. Mebara. Level. We are chibhora that chi. Tsvagira chibhora. Yeah. Saka munhu pane mari izvezvi. Yes. Kaiitikei futi. Akamotora. Aiwa. Kaitike Wedzera. Aiwa vanga yakira rimbi. Ndati Mwari. Pavakasika vakadzi vese. Vakadzi sangati nechivakashure. Chakanaka. Saka Mwari vaiti vanhu 10 vakaumba vakadzi. Tadesika pahita kuti chiome zvakaita zvakakura. Saka vakadai vanenge vamagarira kure vanzwa hito vagarira. Vari flat. Astawo masaka. Vari flat. Right. Kozita mwa. Kuva vane bhudu rekokora here. Kozita mwa ngota vachinyika mhepo. Saka ndosaona Mwari mabhambu. Anenge aripo zvawo asi ari mabhambu. Magribhi. Ari mabhambu. Yeah. Ndozvacho ndopa hiti vanachita. Vakangoita round vanenge drum vasingastep vanenge yaraziwe vakakunguruka here vakaita Akutsvaka unongoshaya balance wokunguruka. Timaslenda toenda kadi timasvipa timastroke Mylogs. timaslenda toenda wako Hayi zvakagariwa sawo. Wangoenda kugara basa. Utsvale hiti. Hostess tonzisoka. Umwanzwa hiti. Vagarira. Asataoma. Takutsitora. Hey, Zimda. Example yacho yakachita kutaura. Arikukwata Koti maslenda. Uri kukwatei? kuti maslenda vanotora kuti maslenda Aiwa, maslenda. Hanzi wakanyenga slenda udongoda kuona magaro ani. Hakuita sei? Unongoda kuona magaro ani. Kanyenga slenda. Hapana zvinenge zviripo kapai. Hapane. Zima radio. Anogara nei? Anoda kuteeresa. right that's it but maslenda adzokurira izvo Hanzi kanyenga slenda unongoda kuona magaro ani. aiwa uye slenda ine magaro hamuchimbotipa definition yekuti vanenge vakaumbosei saka slenda inenge yakaumbosei magaro mai isina magaro Andrea Jazonovu ndopati 2. ndopati 2 to be continued Haisati yabuda. takabiri Yo ngojiti maslenda tumastroke. idachiti timasloda tiripa kuti wakasvipwa wakabode kustroka kangobuda kakadaro java kangoti aiwa kachibhera kudaro uri pastroke hazvirivere hati pastroke ari vakakubuda ari straight kana patsodo budei orders hanzi to be continued Nevamwe nekakamedza bhotoro rechi. vamwe vakashipa karike bhodhoro rekoko Hanzi chuno. ikozotambwa Ndeka kagaba kebheki. kozotambwa kana ana vechivheti vanenge vakosvika ukuvabhekera vechivhetivheti vakosvika Aya mavheta. vanenge vari mabhigwa Mavheteri. avanenge vari mabhigwa vabuda kuti peka definition Murume wacho aripo. saka izobuda definition pagona kubhanya budu panobhanya budu ka Miwe. Anochowa chowa. yeah has to be continued has to be continued Apa uri muvheti. apa uribu Iwe uri muvheti wambona nhingi here. aiwa ina wangu ndangosiyanasi ndikuita muyavaka this week babwe ndakagarira babwe ndakabirwa kubhawa Aiwa Mwari umagumeni. magrasi aiwa magrasi aiwa kakasiyaikadiita vauda isuesa kati isiraedzi kabata totobva tichibhanya kabata Aiwa agoma. apa tida kuya nezvikopokopo detaura zvezvikopokopo zvidate kubhuruka takaita Ya. Kana mune simbukutoreni. aiwaka vatikaudo zingobhaidzi dzakastatement
wakadodhoboka 2 minutes 2 seconds wakamhanya vari vabarata vari vabarata pedza mapolisi mabonzo here kuri kupisa mazwani baba wataura here mudhara bati kuri kupisa mazwani mutaurire muri kuziva here kupisa mazwani hanzi paliko apa abena nepasi papaliko apa chinoita hanzi inonzi squeeze it big big said squeeze it big yeah isabe hedu hanzi vati valumidati vanotitsva vatika kuchibata hanzi vatitache bhuku aiwa ka zvineitika ka unenge unofanira kufamba unechi mazuva ano hanzi inonzi skate imcrew gangster nemafia kana kunge une mafia anokusaidi kana usina mafia wakanyura ukarikilati yakaimba wakanyura ukazonyururwa nani kana wanyura hapana anokunyurura aiwa kulikwa muona kuti chii inini hangu ndinokusvika vati mazuva ano ndawo kusvika zve2 minutes but maraini kwako ka aiwa ka ndikutoziva zviri kuitika pagiraundi inini kanyakwabuswa chacho handisina mari wandisinoenda kubhawaka ndikonosvika ma30 minutes ndimbobvetsa mabhandimane mashumane ari kuita anoita raundi kuitira kana atamba muzoni mako ando ndiwo ndamboaonda kubhawa ndakaisa bhoma pamo bhoma kana demo pamo aiziva bozitoitozato chaiwa uku pandivaonda ka kukona mashuma wako arika vamsiripo but vanhu vacho zvavari kuitei ndati hanzi vanobva as far as majubeki handimukuzwa handimukuzwa madhezi aya aendesa pasatani aya pasatani patapisa vanhu vaendesa pasatani aya robva vanhu pasatani vakasiripa iri ipapo vaitobvawo kuneshari vaitobvawo majubeki saka semaplace vanhu vari kulikwa vari kudesa vari kutobvawo kuzasi vachiuya zvide but zvikunzi vapana vemutoriro aiwa iyamix and bigu saka mimi munotaura kuti vanhu vemutoriro chete ndo vanorova 2 figure ndo vanoroba chete ika saka musade kuti ndati ingotaura kuti mabhanditi aya anenge ari under the influence of drugs bottom line handiti imi muri under the influence of alcohol ndati ka drug nealcohol pane kastimulation kakanosiyana iwe wafizuka nealcohol you are drowsy you become sleepy when drug becomes clever and fast akakurova 2 finger akaenda akarova nedrug iwe wakarova nealcohol iwe vatokotsira ka but chikwamba usisina mugogo foda usisina mugogo vari mukuona ende vanhu vaye musafunga kuti drug ka ino vachinonzi drug drug is that content yekuti ndakuba jekiseni is a drug ndakupa pills is a drug tabhema mbanje is a drug tatora mutoriro is a drug handiti but the reason yairi kutorerwa ari kutora ndiye anoziva kwaanoshama anova mushonga idrug futi it falls under drugs handiti but vari kutora ndo vari kuziva manje handi mukudza mumwe ari kutora kuti ndotora mutoriro kuti ndidzikame ndisanlaudi ika inzwa ikamira ona version rabakadzwa remutoriro nderibibi vanotorerei chitipai version rabakadzwa vanhu vemutoriro akanyarara ndati ndichidiudzai onati define your definition vanhu mutoriro vanoita sei zvabakaona karapo ungati mune mutoriro akanyarara gara pasa po upedze nyaya yako kwasara maminitsi gara pasa gara pasa man what's your definition of tutorial guys go ahead I give you the ground then I can continue ladies first other ladies what's your definition of these guys who take tutorial how do you see them and besides that what allowed and besides that chikwere chichehope and besides that two penga kupega no and besides that what else varari aiwa taverenga izvo hanzi ndekupenga tapa 3 vatanga vati vanolauda havarari vanopega church 4 aiwa mataura ichocho kudhara but chimwe varubata vanhu uruweki right chinzwai kandikuonesera kuenda tichohope icho zvanenge vachitochida musati vachitsvagire chii most of them handimabhanditi vanorova musaisi pickpocketing inorova nguwai usiku kanduku yatorana vanhu vane hope munhu wese ari ndoba anodzwa hope usiku saka iwo havadi kudzwa hope because vanenge vari pabasa kana mahure futi makomesha wekazaya ari kwandotora mutoriro
because anoshanda usiku ibi vambozvizive vofunga kuti varume mabhanditi matsotsi chete mahure chakanotorwa nemutoriro because clock inenge ichitika handiti bhawa rangu ndobudira vanhu vakuseni pepe vasara nechange yavaika vanenge vachitanga kukavhuraka vanenge vachitoita mari iyo hope hazifaniri kuedza kwamabasa vabata nehope achanwa graft vasiya mari chete zisikafanira kwakarwa nemutoriro kuti vagare vari aweki vaibata second let's go maita pamudana not even wadivi avo chete atotanga konye driver anotravela long distance anonowa mutoriro security guard anofanira kari aweki usiku hwese akanowa nemutoriro uchauziva kana vakuda kuziva kusati vakuda kuziva second drug it's not beer it's not alcohol it's a drug like salt like it's like salt it's like diamond vabona zvakaita salt yemagodo iyi ndo zvakaita mutoriro vanoti mutoriro inobuyiwa mutoriro haibuyiwe inobhemwa vaibona ati energy saver apera mazuva ano maakona kuti kwekutanga maenergy saver achapinda kwakune avaiti mayoutube aya ndo acho nemutoriro mazuva ano abuda akafashoni vari kumabvisa because mese mari yedu ari kushayikwa mukangonotenga yawo akadai ane mahuya ndati amuruone kana rine fanzi kana rine mutoilet amuruone because akangonouya akakumbira toilet akaona dhoni rimo akandoridzura ene zvakuisa yedu eraund handiti ndo mari doroerwa mutoriro akandobviswa kabhaubhu kayakaye handiti vakatokrinwa handitine chiri white chiri mudenga tinotokrinwa kuita grasi ndozisakambosipoto dzake kandaitombozibika kaitiri mastermind ndokuvava kwese handakwasikapinde kai ndobika poto dzemutoro kana muchitoda izvozvo zvine mari ndikubikira izvi mukudzida poto ndikubikire 100 ndipembetina kuti ndibikirei undibhadhara chete ndokugadzira poto dzamunoda maisa ndobika indobika chete ndikubasa kwako iri book manje ndeyake futi ati anohodha packaging uko atopeka mbanje amuzive zvine zvisvika paground mabva matiza dzokai ndikwezviketei aza zvemutoriro iri boja